Mukwana Stella kandoudza muroora kumashopu. Inini ndisina kuzviziva kuti anditukana kuti akanga ataura kumwana 26 kuti zvanzi kudza mbuya vako vanikwanire nekuti watema masau pamba pambuya vake. Saka matukiro aakandiita handigone kuatsanangura. Akagozotuka nenhaka inowanika kubva kumufi akati hanzi neuroyi hwokuuraya mwana wahanzvadzi kuti muzorarira pamubhedha wemapuranga noti kamaspringi kamairarira. Saka vedare matukiro anoita mwana uyu akandityisa ndani pakuti ndisvike pano ndakeza. You want to go to Maya? Asi pavakanzwa mhino zvavakanzwa havanokwanisa kuda kuva nomubvunzo vatanga kutuka varume vavo vatanga kutuka vanozotiwa kuonhorera mwana nye masawa. Asi mwana wavo akasvika ndikoma pamuya vangu kuchikoro tochaja foni. Mwana uye akabvunza kuti mwana kuchikoro aripo here pane mwana neno chikoro ndakabvunza mapindwa rimuroora anga aripo nobhadhi atendo chikoro kare mwana yanobvunza nokuti ini natireza bhadhi akasikachaudza ndoba yena ndizonzwa vakutuka kuenda kutukwa kumwana uyu ndataura naye mashoko yangu aye ndazongoona nguva yekuti nditaure naye mwana wechi mashoko ndoba ndanyarara handira kudaira musoro wemangwana acho vazoona vana vavo ndakumvura papaichigafu panocherwamvura kanza ndiri kukuona ye muchifura neipapo nenyaya yekuti amai venyu nini vakadzina mwana wangu masau chichi vanagaaiti vakadzingwa naye nguva iyoyo ndaiti vakadzingwa naye vangwangona zobika pano vatakafutuka patakazoti manyanya 2-3 days dzese ndichituka mavana mwana mudika chite 3-4 days ndichituka asina kudaire irespect iye zvinoziva zvinyanya vachituka ini zvadzosera vachituka zvadzosera shuko takaniitesara pakudi pakutuka yobva gomboona kaibaa kubva waya kumapolisi kubva varipoti kubva waire tsamba mhanzi nyaya dzedu dzofanira kutanga dzatengera kupasi nenyaya yekuti kwamuri ndokune umambo ndokune chii tenge vagadzisana kokomodi mowirira kubva vauye ndonafonerwa nababa vangu Patrick Gondo zvanzi kudiwa kwasabu ndatonga nazo ndo zvakanaka mwana wanga zvakanaka zvanzi vauya andauramba ndasvika kuye ndobva ndatsara kufunga naye ndikati nyaya ukandidzira nawo mashoko ndinebvuma asi zvanaibvuma nyaya iyi izvo zvinakumbira regero ndakavatadzira munhu mukuru kwandiri ukumbiro regero zvakanzi nasabhuku regero marinzwa here zvanzi mwana akumbira chii akumbira regero ndadana ukumbiro regero nyaya yandigadi ndatonzira pia tokumbira naregero ndobva ndabuda ndonenda kuharare ndazoona mbuya wakundifonera kuti pano paya mupurisi wamambo paya samoni kati samoni reikuti zvikanzi zamiro muda wachifi kati tikaenda pasabhuku nyaya yakadi yakapera samaudzira ndakandikadi ndikakuitai ndaifanira 3 days ndiri kuharare zvoti nhasi ndaifanira kusaenda dzoka ndondati zvinezi inini ndisezvo ndandaenda nhasi ndakutongodzoka chii ndakudzoka nhasi bhozi ndakarengedza mazuva ndokunoshandisa mari yebhasi ndobva ndadzoka sabhuku mupurisi wamambo bhazonguya chimbochi samoni Boti wacharike. Ini sama kaenda kwa boti. Pamusoro imba iyo pandikaenda kwaboti chienzaniswa ndofunga amutemeri vakanga varipo kwakanga kuri kuenzanisa kuyeko kuti ivo vari kungomuti kumbira ruregerero iye mumwoyo make ruregerero akanga asikadi nokuti aroni mutemeri ndakavataura ndikati pane nyaya dzemwoyo pogozoita nyaya yekuti Stella ndamuti inini ndinogamuchira ruregerero mushure mokunge iwe wawanditaurira kuti zvemumba mangu nezvenhaka yemwana wahanzvadzi wakazviziva sei. Anoziva mumba mangu ndinoziva kuti ndibaba wako naamai guru vako wakazviziva sezvika ndinonda kuita mutorododo hauzoiti sei hauzonzwisisi kana akungoti ndiri kukumbira ruregerero ndikati kozouya pakugamudzana inada kugamudzana naye masoko wakazoenda sei kumashopu zinokuti nyaya iyi pokutaura newe ndavataura newe muna June musi wa 29 June pokuzouya nhasi
muroora achizoti atatataifundidza kuti makazvinzwa zvokunzi muri varoi inini ndaa ndisingazviso mumasopisa ndende ndakura ndogara pamba pangu handitaudzane naye anyway mugodhi wacho naiwoyo waakataura wachena kuti akakanda makondo mugodhi unonwa anambuya vake naiye ndakabatikana kumapurisa ndakauya ndakati ndikurwadzwa nenyaya makondo muya urwaindozoiwanira kudai saka mwana uyu akakumbira zviya zvokuti handinei zvandine kwadoma ndaramba kugamuchira amutemeri vakanga varipo nokuti ndakashedza amutemeri nditi kana takonana tiendesana kuikumatani ndozvandiri kuziva mubairo muroora akamuudza kuti ndozvaitaura mwana uyu ari munhu zanomo pamakanga muchisupa inini pane vanhu vakanga varipo vachizwa mututu handi inini vakanga varipo amainini vake nevamwe vemunharaunda vakanga varipo nokuti ndiri kuti ndizvinzwe nemhepo semunhu handina kuzvinzwa ndakatozozvinzwira kwakwe asi pekutaura iye wachirinditaura kuti Stella magarisana abva mukutukana namainini vake next door yangu ndakamuti ayo tinenge tikupanana makuru iwo Stella pamugodhi pangu handichadi kukuona nenzira yekuti hunhu hwako hunondibhowa nokuti chatinopfekera hembe chii kana uchitukana kubva na7 kusvika na9 achituka amainini vake achisunhura saka handichadi kukuta sei pamba pangu handitomuzivi asi ndakashamisika achituka achitaura nezvemukati memba hanzi ndakauraya magi kuti ndirarire pai pamubhedha munodada nemasofa amunenge muinawo inini handikukumbira kuti wandakaudza wacho mashoko ekuti ndavananga uyu ndowandikukumbira kuti auyakupurire murume wacho semataurira ndavamboita kwasambo kuti inini mashoko avo aya wandakaudza ndowandikoti vagara apa akupuri vakanoshedzwa ivo vakadzinini kuita zvebasa saka inini ndo vandikuda kuti vagara apa nenama pamusoro yambayo amutemeri kupurai hakuna here kuenda munhu nebhasikoro akasvika akauya akati Patrick zvesu vari kunzi akasvika akavatuka ndozvabva kumasitoro akadaro zvechokwadi Patrick ndiye akaenda kunoshedza vainzi vakataurira saka ivo vakazotaiwa kuri kunini ndiri pabasa asi akavachiti aiwa zvakataurika asi padare zvake uyu airamba saizvozvo airamba nekuti aiti munhu wachinenge auya aitisi ataure semataurira ndakamuita pamusoro imaiwa kwazouya pari kutaura kuti takatukana vanhu vakutonganivaakutaura handikaubvunza mwana wangu kuti handi nyaya yese tingangotenderera akatuka here wakatuka iwo wakatuka here wakatuka handiri kuvaona avazera rava une zera rokutuka kumwe kwese zvokusoti titenderero ndopane nyaya haana zera rokutuka mwana hauna zera rokutukana ndozvawakakumbirira ruregerero kwasabu kuti wakatuka saka ava vauya mudara saka ngaingodzokera kunava kuti vari kudii nokuti nyaya yakanga yatopera kwasabu yakumbira rege kuti izoya mudara ava hazvina kuvabvunza kuti nyaya ikangopera yakadaro ndisina chandapfuma ndanamwa uyo ine mwana andituka zvakadaro zera remwana tinoona sekuti ndo nyaya yauira ivo samai vakabereka vanozotokabereka mwana nenge nyika vanofanira kunipokodzero dzavo semwana
asi ivo vakanditanga kuti mwana inini vakakodzeresa amai vadisipenda asi vakaramba kudisipenda inini ndiri mwana ndakufana nemwana wavo ndozvandiri kuti inini ndine mhosva dziri kuzvirambo asi ivo semunhu mukuru vaifana kutorowo semwana wavo ivo kuti ndizopindirawo mashoko anenge vari mashoko anenge vanenge vanitanga ini vanga vachida kuti ndisise zvamwava kundigonzese kokuti paita zvinhu pane nyaya mbiri dzokunzi vari kuti ndakatukwa ndakanangwa hoyo kozoite kuti mugodzi wavanomwa mvura wakakandwa makondomu saka panyaya idzi dzinofanira kuti daliongorora kuti nyaya idzi ine chajera ine chajera panyaya yemakondomu kuda kuziva akaona chikanda neakamaona mvura akapanyurura mvura neakazokupa mvura yacho kuti mvura ine tsvina ndowamachimbiro wacho akaona chikanda neakavaburitsa nokuti zvinhu zvinofana kunge zvine umboo vakaita zvokuudzwa havana kuzviona saka ndoda kuziva akaona chikanda kana kuti akaoneka here because mvura mvura inokupwa ndinotongwa nevanhu vese ambura vamuna vanomoa pamusoro embayo vari kutaura nyaya yemakondomu inini wachine ndakaona chitepo kana pani paripoti yangu yandikanyasa kumapurisa ndakati ndakaona chitepo chebhuru chiri pamugodhi inini nobva ndafungidzira kuti tusikana tunonhonga tuchiita mabharuu hazvina kumbopinda mupfungwa yekuti uyu ndozvaakanga andotaura nokuti ndikanga ndisina ita ndati ndani ndobva ndazofunga ndikati ehe kana aida zvaakataura ikoko kuti manje vari kunhingirika vari kunwa mvura yandakaisa kudhara tii makondomu akatora kana kuti uyu mwanangu uyu ndipindapinda mwana pano yatikomana akabva aisa tudoko ndokukanda nokuti ipapa nzani ndatoziva nokuti kana kuirekedza kwachene ndoikuonwa nevanhu hatina chatiri kuita se asi chiteko chebhuru ndakationa majuva ava vanogona vari kutaura chokwadi chaicho hanzvadzi yangu iyoyo kungwarisa kuripo chese changotorwa muno mari kuti chedzai munhu avo yamiririra ari kuda kuonawo kutonzi bvibvi chaichai ari kuramba mhosva asi mhosva akapara mhosva kuna madhura akaibvuma saka yemakondomu futi hapana ichakunzvenga hanzvadzi iri kunanga ndopauri futi kuti makondomu ndowakakanda nokuti ndowakanetsana navo kana dai vakaona mbudzi yavo yakafuma yakaoma vaingonangana newo futi nokuti ndowakaonetsana navo saka hakuna chaunomboramba hanzvadzi yangu kuna amai namaya saka waguma nyaya yangu ivi mambuya munhu kuda chii nomwana wenyu akakutuka ivo pamusoro yechangamiro inini ndenge ndichida kuti ndinoonzwa tsitsi ndanga ndifungidzira kuti kana dare richikwanisa aiwa mwana uyu kuti adzidze kana kuti mwamagariro munharaunda ndanga ndichikumbira kuti kana paine zvinoitwa aende kumakadzi arege zvake kundiripa aende kumakadzi kuti ramangwana agoratidza nyika kuti hazvidanzwe azongokurwadziwa kana kuti azvisva kusvika pamizai noziva taurai zvamuri kutazvafamba kufunga pamusoro embaino mudzifo azvingonyama azvingodzifo nokutuka nokutii une chinhu unadzo munhu Noyari ni mbudzi dzacho tumanzi
ina sakatira pakati ndo wanopera 2 months unoona muzirifu August na September ndio ina 24 kama vile dambudziko rakatanga mukuchengetwa kwandaitwa inini especially namai guru mukadzi wababa ari zvesisi vamai vangu. Ndichichengetwa ndakakurira kwana mbuya, ndakurira ndichigara kwana mbuya kwana mai vangu inini, then kwakuzouya kumba kwababa vangu when I was 13 mai vangu vashaika. Then kubva ipapo ndopa ndakasvika vachibvisa vasikana vese vanga varipo vebasa kwakutanga kuti inini ndinde ndava musevenzi ndakuita mabasa ese handibvumirwi kutengerwa kana hembe kana kuita chinyi, ndinoenda kuday school vamwe vachienda kuboarding school, ndava ndiri musikana webasa. Mai vaisvika pakuti handisirini ndakauraya mai vako, kana wafunga kunogarika unonowakirwa 2 boys parinda ramai vako. Zvinova zvaiti ndaiti nyangwe ndichirwara ndinenge ndichiita basa. Zvinozo 15 years vakazondiramba vakanditiza vakandidzinga pamba. Vandidzinga pamba ndakazokurira from one house to another. Kwana tete, kwana baba munini, kwana sisi, nenhau yekuti ivo venge vasingandide ipapo. Tikamboenda kurural camp kumapurisa medu mamutare imomo tichifungidzira kuti dambudziko richapera. Vemutemo vanoti mwana achiri mudiki hazvigoni kuti anganzi ibva pamba. Ndopa tinodzokera zvekare paya. Ndadzokera paya chikonzero chavaindidzingira pamba ndechekuti ndakanga ndava kuona zviri kuitika. Ndo pano hanzvadzi dzaiuya, ndina hanzvadzi 4, nguva yacho pempa chine hanzvadzi 2 nanasisi 2 kuita 4 vakanga vakashaika. Saka vaiuya vachindibatsira basa. Vanhu vekuti vaiuya vachimuka basa rese raitwa nechikafu chatosetwa patebho. Pakazomboya vamwe mbuya vakauya veku 30 miles vachida kubatsira. Mbuya vavo vanosvika vachiti musanetseke. Vana venyu vari kuya vachibatsira munin'ina wavo basa nekuti vari kuti mwana wababa wedu ari kutambudzika. Ndine imwe sister yakazonge yaguma kushaya nguva yacho iyoyocho. Yaitambudzika kwazvo, yaitwa ikati idyei nyangwe nanasisi vachifara iskonzi tiri kufara hedu asikana asi mwana wababa wedu ari kutambudzika. Saka ndivo vanova vakainitiata vamwe kuti hande tinobatsira mwana wababa wedu kuita basa. Saka mukubatsirwa kuita basa nekuita sei, pfungwa yamai guru yakati regai ndimudzinge nekuti munhu akuona zvinhu zvedu zviri kuitika panapa. Then baba wabata, baba kuti wazive kuti vari kudana nechikomba chinonzi Musabaika. Musikana webasa akaita overhead mainini tambudzai vachitaura pafoni neboyfriend kuti ngatisangane mutauni. Then musikana webasa anofona kuna baba akati muri kubasa here zvikanzi hongu zvikanzi ibvai kubasa endai pakati munonoona mama ndo pawari wengu wachitaura pafoni nemumwe murume wengu wachitaura naye. Baba vanoenda ipapo vanosvika vachiona mainini tambudzai vari kuvatwa kusiti rekumashure nechikomba chainzi Musabaika. Baba ndo pavanodzoka vachida kuzviuraya, vanotora pfuti, vanoda kuzvibaya, vanotora tambo kuzvisuda kuzvisunga. Mukomana akavanunudza ndiye mukomana wawakazouraya anonzi Togara sei akati baba hamugoni kuti muzviuraye. Over that ndo panozoenda iye Denver na Ellen, the late Ellen, wakaenda wese kumba kwatete chitakatiri vachida kuenda kunorepresenta nyaya yavo kuti aiwa isusu mai vedu vabatwa nechikomba. Kubva ipapo chengori from one chikomba to another. But nenhau yekuti munhu aiziva mushonga nekuti paakapinda mumusho kwamusiyarira akauya nemonaki yakapupurwa nanatete kuti monaki yauya nemukadzi uyu auya nemakona asingaiti. Zvoreva kuti iye ane makona ake nekuti baba wakatozvipupura kuti pakashaika tezvara takapiwa zvidhoma, takapiwa mamonaki, takapiwa zvinhu, takanzitora zvese nezvinonetsa. Saka zvoreva kuti mukadzi uyu une zvizhinji zvake zvinonetsa. Then baba wedu wane zvawowo zvawakasirwa nababa wavo zvinonetsa. Saka ndofunga muko uripo ndewekuti wakasiza vanofa, that's why mukadzi ari kuramba. Sekuru
sekuru wangu akati izvoni ndazvizwa wakaenda kobudisa kamutsi kakatema kawakabudisa wakati kamutsi kandinako wakasookapuhwa ndeka 1956 ndikati inini handisi ndauteerera nyaya dza1956 ndiri kutaura nyaya dzandirusangana nadzo inini ndakudawo kuenda kumusha kwangu wakanditi izvoni kumusha kwako tinokuperekedza uri clean usisina chauinacho wakati tichafamba in 3 days pa3 days pakaita wiki ndikafona sekuru avo wakatanga kupopota chitoenda wotora hama dzako handichina chendichatombotyaba wakapopota pafoni ndikati zvakanaka sekuru semunhu une dambudziko handina kugumira ipapo ndiri kutsvaga rubatsiro ndo pandakaendesa nyaya kuredziyo tiri kwatete Tilda sekuti tiri kutsvaga rubetsero taenda kwatete Tilda takapuhwa vanotibatsira oshuwa tapuhwa vanotibetsera takauya nawo pasekuru mushure mekunga iwo sekuru wacho watozvibvuma kuti tsvagai vanobatsira saka takauya nawo pasekuru sekuru ndoko wakatanga kuramba kuti handidi vanhu vanouya pano asi sekuru vanotibatsira wakakwanisa kuchanza petakanga tiri kuita zhowezho wakapinda mumba vakataurirana nasekuru wangu ati then takuda taapamutare sekuru waitibatsira iwa takapuhwa neredhiyo kuti watibatsire vakati izvoni baba venyu vabvuma zvinhu zvavainazvo vataura kuti ndine hari yangu yakasungwa nejira dzvuku neimwe iri mukati nepakatwa nezvimwe zvakachengetedza musha wangu uno asi maurire amaita mangoita zvekundifuta uye handidi kuti vana vangu vazive kuti ndo zvandiri tiri ipapo sekuru wangu panyaya yeurombwa tine maevidence andinawo mamweni andinawo kana ndichinge ndapuhwa mukana wekuti ndimawerenge ndinokwanisa kumawerenga mamwe ari mufoni